rudo. Kana uchizomba zvaunompa asi ukamubata zvakanaka munhu anokuda. Vakomana ndinokutendai nerudo rwamunondiitira mazvinzwa. Handina mbona mudiki kana mukuru anondisvora ini. Imwe nguva ndiri rhafu vanozviziva. Saka Devi ndiye munhu aindigona. Wainzwoti ratanga zvino. Pane nguva yakarwara Justina. Ndakamufonera ndikati Justina ndakuinda kumasvingo kwaari. Zvikanzi ndakamunotora mwana wanzvadzenyu, handindi mwana wanzvadzenyu. Ndauya naye ndakamufonera ndikati Justina muchitungwiza. Zvikanzi makazvigona sei? Ndikati ndakatumirwa mari naPondi. Tikazongobatanidzawo. Devi pane pambanombonditi dzokubatei. Wanga apanduka nechechi. Ainditini, handimana ndakasunga chizambia ichi. Hanzi ndikakuona musina kusunga zambia yenyu handize kuti munonamata imi. Munhu anamata anogara akasunga zambia. Saka ndinoti vakomana Masara tobatana toita chinhu chimwe chete. Zvaita Devi chinonzi chitsvaru. Rufu rwaDevi ndakaenda Chipirini ndadedzwa nadhokta. Dhokta wedu ndaambuya. Ndokuona Devi afa. Ambuya vakati mukwasha hapana zvatakwanisa kuita. Rufu rwaDevi chitsvaru chokuti hatishingei pakunamata. Tisiyane nekutaura nhema, tisiyane nekuvengana, tive vana vomunhu mumwe chete sezvamuri kuita pandiri maita henyu. Mashoko makukutu kubva kuna tete. Devi? Tete vaDevi Madhushishongo tototi ndiye mudaraka wasara wacho. Haleluya. Takukumbira mudzimai wedu Mai Chasara vauye vazotaura. Sekuri George vachigadzirira. Vari kuuya. Good. Mai Chasara vachiuya kuti vazotipawo mashoko avo. Svika zvinyambuya. Praise the Lord. Kwazoya mukoma waMaHilari. Ndine musikana mukuru mababa vedu maHilari vari vechitatu kubva pandiri. Saka indotara ndichiti baba Hilari ndingangoti anga ari mwana mukumhuri kwedu kwaakaroorera. Tati anga asatorwa semukwasha sekuti iye anga achigamusa kuve mwana. Saka ndinoti tarasikirwa zvikuru neumwe wedu mukati memhuri. Asi zvisinei chiri kunyanya kundifadza zvikuru ndechekuti kufa kwavo kunorwadza, but chinondifadza ndechekuti munhu akanga atora sarudzo yake yakanaka, agamuchira Mwari, akunamata Mwari wake zvakanaka. Saka chikuru ndechekuti kana wagamuchira Mwari saizvozvi ofa uri munhu ari pana Mwari, wongoisitasira tinorwadziwa sekuti tinenge takajarana nehama yedu. Asi iye kwaari zvakamunakira nokuti ari kunowana upenyu husingaperi like sehuri pano pasi. Saka ndinongotenda ndingoti ichi chinhu chakanaka chatofanira kunge tichidzidza tese kuti tinofanira kufata tiri pana Mwari, nokuti sarudzo tinotora tiri pano pasi hauzogoni kutora sarudzo wafa. Amen. Asi handingatauri zvakawanda nerudo rwataura. Ndofunga hapana asingazivi rudo rwababa Hilari, hapana asingazivi maitiro ake, anga ari munhu akangozvinakira. Saka ndinongoti naiwayo. Amen. Sekuru George vachitaura inini muzaya ndichigadzirira nditi nevakoma vangu vari pano. Amen. Isusu tiri kurwadziwa zvisingaiti nababa vedu vatisiya, asi mukurwadziwa imomo tiri kufara nokuti baba vedu vanga vari baba vakarongeka. Amen. Vanga vari baba vasingadi zvinhu zvisina basa. Amen. Waitoziva kuti kana watoita zvinhu zvisina basa havaimbokutenderera nekusairi, vaitokudisciplina ipapo vokuonesa kuti zvawaita izvi hazvisizvo. Amen. Nezvimwe zvandiri kufarira, ndingofara kuti baba vedu vafa mune zvakanaka, vatiratidza nzira yekufamba nayo. Nchiti zvasarira kwatiri isusu
kuti totora nzira yatapiwa here kana kutosiya. Amen. Nongofara nokuti Mwari vanesu ende vachagara vanesu. Amen. Haleluya. Akutaura ndini muzukuru. Ini ndiri kutaura ndakamirira vazukuru vaDhavhi. Kune vazukuru vaDhavhi vana vana tete. Kozuya vana zukuru vaDhavhi vana veazvanzi. Ini ndini muzukuru mukuru pavakomana vaMwari panapa pavana vazvanzi. Haleluya. Ndiri kuti inini sekuru Dhavhi ndakavatarisa vakanga vasiri sekuru vangu. Haleluya. Akanga ari mukoma wangu inini. Vari mukoma futi yaizopfurikidza yaita shamwari yangu. Ini vana sekuru vangu vese varapa baba vasi vana sekuru vangu ishamwari dzangu dzose. Vese ndivo murusa ndiyese shamwari, yese shamwari, yese shamwari. Chandinoitira ka ndikada kuti sekuru ndine kamwe kagepu kandinocreata kekuda kutanga kuzovatya. Asi ndikati shamwari ndoziva kuti munhu wandinosvedza padhuze dhuze ndichimudza zvizvo ndinokwanisa kumutaurira. Haleluya. Sekuru Dhavhi chiri kunyanya kundigwadza ndechekuti ndakapedzera kuonana navo last week but one. Taenda kunoviga vamwe mama wangu kuHarare vakanga vashaika. Tichienda kugraveyard takaenda tiri mumotikari yasekuru Dhavhi. Indigere paseri pavo. Ndiri mumota muya ndichaziva kuti vakati ndikati ndakafanana nemi. Zvikazi Putseki unoti tofanana neuri kwamatongo uri mwana kwamatongo uri mwana womupwasha iwewe. Ndikati makambondizvarire kana muchiti ndifanane nemi. Zvikanzi uri benzi remunhu ndikati benzi rakabva mudumbu menyu. Takunetsana paya. Zvikanzi mufana ndokurova ndikati regai steri mundirove ndiri kuseri kwenyu. Tiri kunetsana nasekuru paya. Tichienda kusvika kugraveyard takanga takafarisa. Haleluya. Tiri semhuri tiri mumotikari mavo tichisvika kuya kuyo. Ndobva tanochengeta mai vangu vatakanochengeta kugraveyard. Tadzoka. Takazenge tava panze tiri kupa kuna 4th. Takuti sekuru pana sekuru vakuru nevamwe wacho vekuna 4th vakuru kuna 4th. Haleluya. Tina sekuru Dhavhi ndo vana sekuru vatatu vandakanga ndinavo. At last chikuzonyanya kundigwadza ma last moments angu nasekuru baba Hilary. Ndakavagreba vana vatatu vana sekuru vangu ndikati munoziva kuti vana Dhuve kana ndakakutarisa so ndinodada nevana sekuru vangu. Sekuru Dhavhi akati ndoziva chimuzukuru changu chimawarira kuti munodada nesu. Haleluya. Vamwe vana sekuru vakutanga kutoseka. Then from there sekuru baba Hilary vakazobuda vakubva kunodya. Vakauya vakazara mafuta pamuromo ndopanatora juzi rangu ndikati aiwe mudhara uda kufamba wakanyiminya mafuta pamurongo chimwana chachidya apa zvakanzi chipukuta iwewe. Ndobva ndavapukuta pamuromo. Saka chiruzonyanya kundigwadza ndechekuti my last moments nasekuru ndakapedzera ndakavatarisa ndichivapukuta kumeso kwavo ndichivapukuta mafuta. I didn't know that was my last day rekuvaona. Vachipinda mota mavo sekuru vachindibebisa zvinzbaura richindidarita ndibuda apa ndikarovera apa ndokurova ndikati aiwa hamumboroveri kana ndiri pokule. Vachirifesa vachibuda vachienda. Saka I was shocked within some days or so. Ndichinzwa zvinzi sekuru baba Hilary vashaika. So chinhu chakandibata. Ndakuchitaura kuvatendi vaMwari. Haleluya. Kuti zvinonzi chimwe nechimwe chine nguva yacho. Haleluya. Chimwe nechimwe pachinoita nenguva yacho hachiti nenguva yatinenge tichitarisira isusu. Asi kuti zvinhu zvinenge zvakatarwa naMwari vachiziva kuti ichi chine time yacho. Zvakafanana nemiti inenge iri panyika. Kune imwe miti ine life span yakareba. Zvakaita semiuyu. Kozouya imwe miti zvinenge zviri zvimashrub zvinongofa within 2 months zvobva zvafa. Haleluya. Kozouya imwe miti inoti ikangoti kurei woti chembere wotanga kuoma woga. Saka kana takadai so 3 different species of trees takadai. Tiri kuziva kuti uyu mumwe muti usina low life span. Asi kuti Mwari wakazviita hana kuzviita nekuda nekusada. Wakazviita nepurpose kuziva kuti uyu handidi kuti urarame for a purpose for a long time. But une time yekuti unokwanisa kupa zvibereko. Zvibereko zvokuti kana takazvitarisa tinonzwa tichizviyemura. Zvichitikwezva mwoyo yedu zvibereko zvemuti. But at last tinozotanga kugwadzwa kuti muti waoma sei. Nekuti wanga uchitiberekera zvibereko zvakazvitinakira nguva dzose. But kana uchinge wazooma hakusi kuti kuda kwedu isarudzo yemunhu wakasika muti iwoyo. Unoziva lifespan yemuti kuti muti wangu wakwana lifespan yawo uchakwanisa kuti uite zvimwe zvibereko next season nekuti time yacho yakwana. Haleluya. Saka tiri kuti kuna sekuru Dhavhi time yawo youpenyu yakwana. Unokohwa waona zvakakodzera. Chacho ndichifadza kuti sekuru wanga wanga kuna matu achiziva Mwari. Pamwe wanga achiziva kuti pamberi apo tikazomupa very long lifespan unozorasika futi. Wozoshaya mumukana wokuti azive Mwari kechipiri. Haleluya. But tinotenda nehama dzese dzechechi vekuZayoja nedzimwe machechi zvakasiyana vauya vakazotunganira. Unoziva ini semuzukuru ndinzwa kufara. Bhozi isusu kushona kwedu kunoti muzukuru ndimutamba padziri.
but ndogotamba padziri sei pasina vamwe vakanga vachindisapota. Ndokwanisa kuti nditambe padziri paine vanenge vachindisapota, ndichiona ndichifara tine hama neshamwari dzinenge dziri kudhuze tichichema sekuru vangu. Haleluya. Iye zvinezvi ndaukumbira kuti vechechi vave nemutauriri wavo achava achizomirira chechi. Ndiwo ndakupamukana panapa. Chechi ichitaura tichazokumbira kansela vogadzirira, MP vogadzira. Sabhuku ndichati vataurika, but sabhuku ndichazovapa maconditions pana panochi ndindakabata nyanga mazvinzwa sabhuku. Muri kufara kana musi kufara ndindakabata nyanga nhasi. Mune maconditions andichakuudzai 32 pada tichiwirana. Kana zvivi zvibhakira tombouisana vanhu vachiona, handiti kaka sabhuku. Veshe chingava uye. Yes man. Tinokumbira mutiregererewo pane pakusvika pakunyora pamhino tanyorawo sei. Tafunga vana mai tikakangamwa vatezvara vedu vakatiberekera mudzimai. Haleluya. Tokumbira mutiregererewo ipapo, tiregererei vachiuya. Takuda kuti vechechi vakatoprepare kutara tirika. Okay, fine. Kukanganikwa kwatataita kuti kukanganikwa parufu ndaizofara. Zvonda kanganikwa panokosha pacho, asi zvisinei ndavaregerera. Pamusoro vakuru venharaunda ino, pamusoro vatungamiri vemapoka akasiyana siyana, pamusoro mhuri yepano, pamusoro vanhu vechechi, pamusoro yamane shamwari dzaungana pano. Iyi ndakamirira vana tezvara. Ndinoda kutaura kuti zvechokwadi munongozvizivawo, kufirwa chinhu chinorwadza. Mukuwasha wangu wewo mwana wangu, zvinhu zvakaoma kutambira. Zvisinei, ndinonzwa kuzosununguka neuchapupu hwanga huchipiwa nevanhu vakasiyana kubva mazuva ese atanga tauya panapa. Taingonzwa kunaka kwega kwega. Hongu vanoti wafa wanaka. But matinge takaungana zvimapoka zvidiki zvidiki, ndo maunonzwa nyaya dzekuipa kwemunhu. Asi kwemazuva matatu esaya handina kana munhu wani wandakambonzwa zvake achiti uyu munhu chinhu chakati chakati. Hapana. Saka zvinondisunungura kuti mukuwasha wangu anga ari munhu anogara nevamwe zvakanaka, anga munhu anobetsera. Ndikada ngotaura kunaka kwanga akaita kwatiri isu, ngangoti waita paukuwasha, ashuwa ndaona kuti anga ari munhu wakatsetseka. Ndinodazve kukumbira kuti dei zvaita nekuziva kukosha kana kurwadza kwekufirwa mumhuri. Vanhu vakasununguka kutaura nemwana wangu mai Hillary, vanhu vakasununguka kutaura nevazukuru vangu vana iye Hillary nevaning'ina vake, muedze kuvashingisa, muvataurire kuti kuramba wakachema hakuna kwakunokusvika. Kushinga ndo kunodiwa, kuronga patsva pawanga usingachirongi wega, wakuronga wega. Paironga baba namai, mai vanoronga. Mwana wakura anobatsira mai, woziva kuti baba vakandisiya hawo, asi ndane rimwe jaya rangu rinondibetserawo. Hapana chinofanira kukunda munhu pakuronga. Ungazoshoterwa nezvimwe ndozvotsvanga kune vamwe, asi zano vakagara pasi vakadero vanoriwana. Saka ndoti mwana wangu navazukuru, shingai. Pamwe pacho munoti apane baba vangu varipo wadai, zvino havasisipo. Toita sei? Isusu wacho tiripo. Moronga makadaro, mazano anotsvagwa kwakawanda, kune vechechi, kune dzimwe shamwari anotsvagwa. Chatoda ndichokuona mumba muchizodzokedzana kuita mugariro unenge wakanaka. Ndinotenda hangu nharaunda ndaona pano ichiuya kuzochema nesu. Ndinotaridzazve kuti vanhu vekwamatonga vagere nevamwe zvakanaka. Kugara nevamwe zvakanaka ndokuti zvinhu zvikuendere mberi. Naye waya ndoti ndotenda zvangu. Haleluya. Tinotenda vatezvara kuti vazotiregerera. Tatashaisha
Takakumbirawo kereke vachiuya vachitaura vachimirirawo chechi. Haleluya. Ndinoshamiswa kwazvo namabasa makuru iwo akaitiwa nemi Hosea anorumbidza ini ndinoshamiswa kwazvo iona mabasa makuru iwo akaitiwa nemi Hosea anorumbidza ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo. Tinoda kutenda Mwari mangwanani ano. Mwari wedu ndi Mwari wakanaka, wakatinakira nguva dzose, tichifara tichichema, asi iye unoramba ari Mwari akatendeka. Toda kuremekedza uvepo hwevatungamiriri vanoremekedzwa vose venharaunda ino, pamwe chete nevanomirira hurumende munharaunda ino. Tichiremekedza vafundisi vedu vari pakati pedu vanotungamirira zvomweya. Tinoda kuvatenda nekuva pano. Ndakamirira chechi, toda kungoti tingofara kuti tauya takawanda. Chipoka chainamata naBaba Ngani, ndaivati Baba Nkani, ndaiziva kuti haisi Ngani chaiyo. Matonga ndairizivawo iroro. Baba Ngani munhu anga ari straight forward, straight chaiyo. Vaiti chinhu kana chisingaiti vaitongokuudzai kuti vakomana hatidaro. Ipapo kana muri mudare, kuchechi kwedu vaiva mudhikoni, kana muri mudare vaiti vakatosimuka chinhu chakatsveyama vaibva vatochigadzirisa chotonaka. Munhu aiva neuchenjeri waipinza saticha. Munhu anga akazvininipisa. Mukatarisa zera remunhu ari kutaura nezera remunhu ari rapa zvakasiyana. Nditori mwana kwavari, asi Vangani vaive nekuzvininipisa kwokuti vakauya semunhu kuzozvipa upenyu. Ini kuchechi ndiri elder. Kuna elder anova mwana wavo kudurura upenyu hwavo hwose nhoroondo yeupenyu kwakabviwa, zvichindiratidza kuti munhu angatarisa uye neshungu nechidokwa-dokwa chokuti ave accomplish something better mukufamba kwavo kwechiKristu. Ndakatarisira amen ipapo. Vashoma vezera iri vanoti vakaona munhu anenge wezera rangu vozvininipisa kudaro, asi Vangani mumwe wavo. Pandakanzwa kana patakawana shoko rokuti vatisiya vaenda kunashe, ini ndinotendeseka kuti vaenda kunashe, nokuti kufa kwavo hakusi kwemhere-mhere. Munhu akavata, zvinotaurwa neBhaibheri kuti vanovata. Uyu mumwe wandapupurira kuti zveshuwa munhu unogona kungovata otongoenda. Kana ndichiti kuvata ndokurara woenda. Mufaro kuya kuzoperekedza gamba raenda kunashe. Mufaro chechi yose yatinonamata navo tatosiya vamwe vanga vachitovhunza kuti chititsvakirai madhiraivha mota dzapo kuti tiende kunoviga gamba, nokuti Baba Ngani was just an honest man. He used to call himself the Secretary General. Ndivo vaiva secretary vepachechi pedu. Straight forward as he was, vaitichengetera mari yechechi ichifamba zvakanaka. Handina mashoko akawanda ekutaura pamusoro pemurume uyu, asi kuti mufaro kuya kuzomuperekedza achienda kumusha, tichimuisa muimba yake yaachamirira kudzoka kwaIshe Jesu Kristu. Tinotenda. Tinotenda zvikuru nemashoko makukutu abva kune vekusheshi. Haleluya. Pana panzi kune shamwari dzasekuru dzadziripo anonzi mahwindi. Aripo ere mahwindi avo?
Mawindi gama yataone tuone kumbe acheripera vakarembera vari pamawindi aya. Pano ini ndini windi wa Devi ndarwadziwa zvakanyanya. Devi akatishanyira paholiday vanhu vamwari nemukadzi wake nemota yavo vakasvika kwamwene angu kune distance kubva kwamwene angu kuuya kwangu, asi akasarudza kusiya mukadzi akachifamba netsoka akanditakura nekuti vana mbuya takati akazara mumota yake. Tarasikirwa vanhu vamwari, asi ndinokumbira vaishanda naDevi vepamatonga hama neshamwari kuti rangarirawo mawindi aDevi please. Tiri kushanda kubva musi waita rufu kusvika nhasi. Highway maiona two-way traffic kusvika kugedhi. Saka tirangarewo vanhu vamwari, kufa kwemujoni kamba haivharwi. Ndatenda zvangu. Ndichada kuitawo windi. Mondida here kwemawindi naemawindi. Tiri kumbira vamasindirisa hwira waDevi vauye. Vamuchida kucheka kuti program yemuzukuru yandisiya here. Ndichida kutoimbisa kuti ichiita yangu kubva ipapo kuenda mberi. Ini ndonzi Richard Masinire, ndinobva kumasvingo kuzaka. Ndane makore 27 ndichizivana naDevi 27 years ago. Taiva pacollege tichishare room imwe chete. Kubva ipapo tiri vakomana vekuma 22-23 years kusvika tichiroora tichiva nemhuri. Takanga tichingori pamwe chete. Ushamwari hwedu hwakatograduata. Hukabva pakuva ushamwari tikava mabrothers. Takatezengeta Jonathan naDavid. Kana kune vanoverenga shoko raMwari vanoziva ukama hwakanga huripo. Saka kubva makore ese aya tichiita mhuri dzedu tanga tichingori pamwe chete. Vafana vachikura, vana Tafi vakanga vari vaning'ina vedu. Vakandiona vanoti mukoma, ndoda kungotaura mashoko mashoma. Otherwise ndikada kutaura ndine zvakawanda pamusoro paDevi. Pane chinhu wani chandoda kutaura chandoziva kuti vekuchechi vachandipupurira. Devi wanga ari munhu wanga ane cleanliness, ari neat. Kana pakuva presentable, pakupfeka, kuzviratidza. Taigara ndichiti kwaari kana tiri murumu, achimuka waispreada bed rake. Ini ndaingobuda setsuro ndichitodini? Iye aipresenta bed rake zvakanaka. Ndotenda kuti kana vekusondo maiona kuzvipresenta nokupfeka kwake. Wakanga ari munhu wakanga ari very neat. Ishamwari yangu yandakakura nayo, tikafamba mitunhu yakawanda. Ndinoziva mhuri dzake dzese. Ndainda kuMbare kuna vamatonga vakaita mafounders eDynamos. Tinovaziva vese nevafana vana Patrick nevamwe. Takabva pano pamba gore rakapera tichizoona gogo vasinganzwi zvakanaka. Kuratidza kuti tiri vanhu vanga vari hoche vari pamwe chete. But handidi kutaura nhoroondo dzekumashure apo. Musi weSaturday ino yapfuura, Devi wakanga ari kumba kwangu nemudzimai wake. Mudzimai wangu wakaita tsaona nemota. Zvikanzi shamwari ndoda kuuya kuzovaona. Ndokubva vauya kumba vachizoona mudzimai wangu. Tikakurukura ndofunga nguva dzingareba kana 3 hours vari kumba. Handina kuziva kuti ndo nguva yokupedzisira yatanga tichionana. But pane mashoko mamwe akazotaura atakazoti totarisa kumashure iye zvino. Takaona kuti ameno zvavakanga vachinzwa mukufunga kwavo. Akanditi shamwari ndati vafana vachirejesta vanyore muna Juni yezvinezvi. Ko wadini kuti vanyore November zvikati aiwa hatina nguva yokutambisa. Ndikati saka chivabhadharira futi November zvichida kana Juni vakapotsa vanozonyora futi November zvikati handibhadhari November. Munhu kana apuwa mukana ngaashandise mukana uyo. Vanofana kutopasa ipapa. Ko mangwana ndikange ndisipo. Ndo shoko rakandiudza. Ko mangwana ndikange ndisipo. Ngavachitonyora ipapa hatina kana fani nevanhu vanoda kuita fani nechikoro. Ndokutaura kwaakaita. Saka ndotarisa kumashure. Ndakuona kuti unenge akanga achizvinzwa kwete mumuviri but mundangariro kuti zvichida dzimwe nguva yapera. Asi tinofara nechinhu 1 pamakore 27 atakazivana. Makore mamwe ekumashure esaya. Ini ndaipinda AFM, ndiri kupinda AFM nanhasi. Devi pane nguva yakanga achimwa doro tichikura tese. But pane paakazonditi shamwari ndafunga kunamata. Ndikati bambo musatipedzera nguva muchita mafanizi mungasiya doro imi. Zvikanzi ndatofunga kunamata.
ndikati aiwa regai tizvitarise tione kuti zvinofamba sei. Devi haana kudzokera kumashure kubva paakatendeuka kusvika nhasi. Saka ndinofara nechinhu ichi kuti magumo ake ava magumo akanaka. Ndakanzwa muparidzi wakaparidza nezuro manheru usiku akavhura vhesi yekuna zvakazarurwa kuti vakaropafadzwa vanofira munashe nokuti vazorora. Devi wakazorora nokuti wakaita magumo ava kunamata akuziva Mwari. Ndingataura zvakaona ndikapedzera vamwe nguva. Ndoda kungoti kuna Hilary mwana watova baba pamhuri yakasiyiwa nababa. Kana tichizokufonera tichitokufonera tichibvunza kuti mai vari sei, vanin'ina vari sei, unotofanira kutipa mhinduro. It's unfortunate watova baba panguva yekukurumidza, but ndo zvazvitori. Handina mashoko akawanda kunze kwokushuvira hama yangu kuti ifambe murugare. Thank you. Maita basasa. Zvinezvi ndakuda kutora munhu wangu. Handelewe. Handisabhuku vhara zipaiti vanhu vangu. Ini ndinaye wangu munhu wangu. Munhu wangu uya uzotaura pana pasabhuku. Zvanzi yamai vangu, ishamwari yangu. But kana ndiripo inini ndini sabhuku izvezvi shamwari. Ndinoda kuti ungozondi update kuti neusabhuku wako ndisipo unongochiita sei nevanhu vangu. Handiti? Pamusoroi vanatezvara pamusoroi hama neshamwari pamusoroi vanamai vangu pamusoroi vanasekuru pamusoroi mese mese kunyange newandisina kudoma pamusoroi vana vangu pamusoroi vanin'ina pamusoroi vazukuru pamusoroi vazukuru pamusoroi vazukuru. Regai nditi ndoda kutora mukana uno pamusoroi mambo Benura, pamusoroi masabhuku ose akandikuta. Ndoda kutora mukana uno. Handisi kunyanya kutaura. Kana ndikanyanya kutaura pamwe shai rangu rinenge rauya, asi kana risati rauya handinyanyi kutaura. Regai nditi ini nhasi, zuva ranhasi rarwadza. Kundirwadza kwaraita ndanga ndichikumbira baba vabva pano vaya kuti vadzoke padhuze neni. Chiitiko chinenge chakanyorwa naMwari. Murume uyu akauya naDevi pamba apa musi wari kuti ndowavapedzisira. Akamisa motikari zvikanzi tanga tichikumbira kuti iwe uzoenda kuchechi. Chokwadi akanga atinaye kuchikoro. Nhasi ndafara wadzoka, wakangouya kuzondisira munin'ina wangu. Regai nditaure ndichiti kufa kwemurume hubudaura. Musi waenda mai kukadoma ndakataura nabamunini nefoni yamai ndiri pabus stop. Zikanzi mukoma ndiri kuenda nemaexams evana, asi weekend ndinouya mai nobva vatonditi ndakataura nemadeko kana uri kupedza mari vanditi seta time. Asi handina kuziva kuti weekend yakanga achinditaurira kuti anouya ndiyo Saturday. Handasi dhoko yako aita.
Mwari dai aionekwa, dai taitaura naye taimubvunzawo kuti ko isusu taita sei. Ndisati ndanyanya kutaura hangu zvakanaka, ndinokumbirisa kuti ndine rwiyo rwatinoda kungoimba, ndipowo nyasha. Mwari andipe nyasha. Matapiwa mumwe mukaze, matapiwa kaniwe, matapiwa imi Mwari matipa kaniwe, mese mapiwa kaniwe, imi vakoma vangu tapiwa kaniwe, vanzi vakomana mapiwa kaniwe, moyo mese mapiwa kaniwe, amaiwe imi shangasha mapiwa kaniwe, imiwe munduna yese yapiwa kaniwe, aiwe anzi paraimose mapiwa kaniwe. Hallelujah. Regai nditi dai ndateerera vhangeri richitaurwa zvinowanika inzira yaMwari kuda kwake, asi matorero aanotiita akaoma. Patiri tiri pano pamusha pedu panapa, nevese vanhu vari panapa, pane akabata chitanda chaari kutotambidzwa kuti iwe uchachitambira. Tese takadai, asi tikadzokera muivhangeri yaMwari, ndiani anoda kuenda, anobvuma kuti ini ndoda kuenda pano? Tese takadai, kubva kuvafundisi kupi, ndiani anoti ndoda kuenda? Asi pane ungano yaMwari iyi yakarongwa nemunhu 1, yakarongwa nani? Haimborongwa nevanhu kunzi Sabhuku aunganidza vanhu apa kana kuti uyu aunganidza vanhu apa. Iye akato ari kutounganidza, ipapa tichanoungana futi pamwe. Uri kubata nyasho. Bvunza mumwe wako ari padhuze nekuti ndiwo ndoda kuzoendere panext neni. Pauri ipapo. Mubvunze kuti ndoda kuendere. Irelay handiti ka. Tiri kutoziva maendero atiri kuita ndo asina kunaka kwatiri. Asi ndanga ndichiti ndinoda kuti ndikupai kutenda kukurusa hama neshamwari
kusvika muno mumusha kuti kuta nekuti chema nekurubatsiro rwese rwaitika pana Devi. Baba Hillary anga ari murume asinganyengerere. Isu taimuti chirinda kana kuti chillers kumapoto kana paine chaaida ifairness pataimuti chirinda ipapo tairiza kuti iwe admin yako ndeyekoko uko kusambovatwa chinoshaika uko kusanuke chinoshaika. He was a justice man. Saka hama neshamwari ndoda kuti nditaure ndichiti uyu murume uyu haana kungoita zvamuri kupupura imimi zvamunoona. Ndambokutaurirai kuti kana shai rangu rikabuda pari rinoita sei? Haridzingike iroro manje. Murume uyu muno mumhondorongezi ane chipo chaakapa kuvanhu, kunyange vanhu vanga vasina kuzozvikwanisa kuita. Akamboenda kuISL. Murume uyu akauya akadzidzisa vanhu chinhu chinonzi muono. Mukazwa uchinzi kumhondorongezi kune vocational training center kana kuti kune huku dzakauya vamwe vakazodziita sei, ndiye murume akanga aine that vision yakanga iri for 2020. But ndine urombo vanhu vemhondorongezi kuti Devi haana kuzosvika 2020 ari mumuono akakutaurira iwe huku dzeISL. Akanga aine vision yakanga yakakurisisa, achiuya achivata pano pamba pake chikoro chichiitirwa apa. Akaita muono wekuti takazoita muono vese vari pano vanoziva muono wemuno Mondoro. Ndiye akanga achidzidzisa muono vision. Ndopa takavaka VTC, Vocational Training Center. No, time haisi yakutime ndiya Mwari. Chichomira. Wadaro murume uyu. Takagara pasi senharaunda. Nditeererei mabasa emunhu mati anotaurwa. Ndofunga kana ndandisakakasana chimhanyira baba ndima amuchiparidza. Mukati munhu anoparidzirwa nemabasa ani. Ukaona munhu maakuda kuti maamuchitaura yekubhawa, moramba kutaura yebudiriro yatiri kuona, yandiri kutaura, zvino munenge muchandigonera ini murizi wemusha. Saka ndiregai ndikutaurirei, handina munhu wandati ngaabve pana, asi ndinoda kuti muone basa raMwari rakanga riri mumurume uyu. Basa raMwari harisi rekunyeba kuti ndoda kuenda kuna Mwari iwe uchinyeba. Basa raMwari nderechawakabata chinoonekwa chiri tangible. Basa raMwari ndere chinooneka chakaitwa nemurume uyu. Murume wakasiya nhaka. Mumwe munhu ari kuchema nekuti nhaka yakanga asirwa naDevi akanga aiparadza achifunga Devi achandidzokorora kundipa nhaka. Haleluya. Zvinoregai ndikuti chipo chachiri umu ndinochida kuti chinge chichienda kuna Hillary. Iwe wakanga une chipo chebhora, sa uchisina chipo chebhora. Chipo chawanacho mwana wangu ndechekutungamirira musha, ndechekutungamirira vana, ndechekutungamirira vanhu vese vasematungamirira vaitwa naDevi. Takapuwa huku varume we vamatonga Bright varipo, kwete tikadzidya havana kukonzeva, vakadya capital vanava vakasasiya profit zvese vakadya. Saka mukomana ndiye akanga achidzidzisa vanhu. Mukaona handi muri kuona pane mapuwe magetsi ayo, zvese zvakabuda mumusoro memukomana uyu. Tiri apo pamba iri apo achiuya panapa tiri pachikoro primary apo ndopataitira yainzi muono vision ari kwaISL. Saka ndinoda kuti mundipirewo just a moment of silence of 10 minutes to respect this man. Akaisa budiriro, akaisa njere muvanhu, vanhu vakarasa njere, iye atora njere dzake, atorwa naMwari, aenda nenjere dziya, vanhu njere dziya vanosara vasinadzo.
Haleluya. Zvino ndoda kuchiti muchiona pane vamwe vanhu, regai nditaure, ende kana ndikasatotaura handitauri, asi ndinonzi taurai ndio zita rangu. Vanga wakuwasha requesti yangu savillage head kuti huyai apo, unonzwa umwe munhu achiti musha waparara, pfuna kupararike, mosumuka mese mouya apa, ndoda kuti muone lekuti zvino izvi hatidi kusanganiswa nenyaya yerufu. Mese vimazokura ndimuri kuti ndimo vana baba vano. Uyai mukatonoka kuyamba atipe haleluya. Ukaona ukaramba wakagara kuseri kwawakagara ikoko ndakakutarira, uziye kuti ndinokutongera pakawo. Zvino iwe ukaona haleluya. Zvino iwe ukaona havasati vakona kuuya vanhu, ndo unonzi musha wekwamatonga uyu. Iwe musha wekwamatonga uyu wadzwa mumwe munhu anotaura kuti musha uyu hamuchisina vanhu. Munhu anenge ari right rimbureni dzake alepenga bichana muonesei oda kuiswa kuna Mwari. Takadai ndo mhuri yekwamatonga. Regai nditi vakoma vangu vese, ndinoda kutangira pana sekuru. Sekuru vangu simudzai ruoko toona. Baba vari kupi? Simudzai ruoko rwenyu. Mukuru wekwamatonga ari kupi? Uyo anoteedzera chihope chiri kupi? Icho apo matutu apo. Right, vangu vaningira vese nevakoma vamwe vanoteera handetoni. Tarira woni musha uyu. Vana vari kupi? Hanzvadzi dziri nekupi? Vazukuru vari nekupi? Yes. But chimaona pandiri kuti isai zvenyu basi, garai zvenyu. Vakadzi vedu tinotanda. All right. Wozonzwa mumusha muno munhu achiti hamuna vanhu. Vakomana, Mwari dai waiziva kana kuti dai wainzwa kuti vanhu ava nevanhu vanofunga zvavanofunga maererano nemusha upi uno, varegera. Saka ndinoda kupai mukana uno wandoda kutaura ndichiti iye zvinezvi ndoda kupa former MP, ndoda kupani former MP Bright Matonga akanga achisenza naTavi panguva yanga ari pautungamiriri hwedu. Handitika akuudzei mafambiro aiita nani naTavi, agokuudzai zvemafambiro aiita nani na Farai the late zvemuzukuru wangu. Tiri muofisi tichiedza kuita sei? Hatisi kumhanya bamunini. Na Devi ndiwa ndiri kuona kana munyingina ndakuona iwewe. Right. Unoziva kuti chii? Ukaona vanhu vanoita zvinhu